Ini handizvipamhe futi hama Munashi, ndinokuchingamidzai zvikuru kwose kwamuri. Ndiri murume ane 40 years. Nyaya yangu inoti ndine bhizimusi rekutengesa makofini, ayo mazhinji andinonofukunura kumakuva. Ini nasahwira wangu tinoteedza marufu tichichema nevazhinji, chero vatisingazive. Kungonzwa kuti kwakati kwaita rufu, chero akava mukadzi tinoenda tochema semashamwari, zviya zvekutoeredza musodzi. Apa tinenge tichicheka kuti kofini rakamira sei uye mutumbi uchavigirwa kupi, kuitira kuti patinonofukunura tisazonetseke. Ende isu tinoda makofini emari zhinji. Zvino mwedzi watapfuura uyu kutanga kwake takaenda kurufu kuWarren Park, ndokusvika tichichema sekuru vainzi vafa. Isu taichema tichiti taimwa navo hwahwa. Sekuru vakanovigwa, taivapowo, ndokudzokera kumba rufu rwapera. Ndokudzokera kumba rufu rwapera 2 days later. Ndikati handei kubasa ini nasahwira wangu. Takasvika ndokutanga basa paye. Takuda kubuditsa bhokisi, ndakanzwa mucheka kumeso. Ndakaita chadzimira apo ndakamuka nesimba. Ndokuti chibhakira kuna Bhururu akati, ko unondiroverei? Ndikati ndiwo atanga. Akati ini ndarohwawo. Tisati tapedza kutaura aive orira mambama. Zviya zvekuti taichinjaniswa. Takaona kuti pano paipa, ndokumhanya tichibuda muya. Asi takarohwa kusvika kumba. Tsapfu dzairohwa neshamhu, asi murovi wacho taisamuona. Maoko aiita seari kurohwa nematombo. Kuseni takamuka takazvimba kumeso zvekuti taisakwanisa kana kufamba. Kubva musuyu ndakabva ndambomira kunofukunura makuva. Ndinobva ndanzwa kutya, ndakafunga nezvazvo. Izvozvi bhizinesi rakudzokera kumashure, asi ndinoti ngarife haro, nekuti ndakarohwa kumakuva zvandisati ndakamboona. Idyai zveziya renyu hama wee. Zvedu izvi zvakatikoromorera. Handidi kuona guva, kungonzwa nezverufu ndonzwa kutya, ndotopinda mujira.